Uyu Sylvia Musairenge. Ani? Sylvia Musairenge. Mangani ndiani? Taurai. Munda vangu ngemombe. Nepabhizi pasabhuku Jana rese riri ipapo. Wese wese dziri dzese dzakaona. Ingouya tiendesa itambirwa nevanhu vana vasabva Sabhuku Vokaita nama sabhuku haana kuuya. Koimi. Taurai kuti. Taurai kuti. Pamusoro changamire. Inini ndaivepo zvechokwadi. Mombe idzi dzaiuya. Pane padzakauya pamba. Ndobva tadzitina mombe ndobva taenda nadzo. Taenda nadzo mombe ndakasvika kumba kwamai Melissa Zidza kuine kamwana kadika musikana kamusikana kamwana ako kadika ndobva ndati tauya nemombe mombe dzenyu idzi dzadya chi mumunda imombe dzenyu chete here mwana akati ayo hadzisi dzedu chete ndobva adoma mazita akadoma ndobva ndati ah ho horait ozotaura mama wati tauya nemombe panapa ndobva ti orit ndobva taenda kumba taenda kumba kudaro ndakazodzoka day iroro futi kumashops ndobva ndasakanidzana namai melisa zizangu ndobva ndati ah mbuya tauya kumba kwenyu kana musiko nemombe dzenyu nedzimwewo dzevillage dzadya kumba kwedu mbuya vakati ah ho ehoi ndadziona mombe idzodzo asi ndatodziti dziperekedzwe nemwana kwamarongedza pamusoro nyaya iyo yakuidzokera nyaya yakauya ikaripotwa muno ikatongwa muno mamusipo vamai vakakaripota nyaya yavo nyaya yacho ikabva yanzi ava ngombe wakazi nedzasabhu dzanziripo dzasabhu dzanziripo vakasiya vataura changamira akati horai nyaya izvo tainzwa moenda kokochedza vanhu vese vakapinza mombe mumunda mani menyu muuye navo hazvizvo here mai muuye navo kana uya nawo mowataura kuti mapurisa anga aripo mova mawapa chi masamanisi wese wauye kupi wauye muno mudare mai nhasi muri kuya kutotanga patsva ivo vanhu vacho vari kupi vakanzi vapiwe masamanisi asi mombe vakanzi vakabvuma vachiti mombe tabva ndichiringa mm. eh, tabva ndichiringa saka pamombe dzacho dzakapinda munda mukataura kuti panga pana nhingi nanhingi nanhingi dzemuvillage handizvo here zvataura Mambo akati vanhu vese vanofanira kuuya kupi? Muno mudare. Nasabhuku wacho. Wauye muno mudare. Ndakutoona nyaya yacho isina kudzokera kupi? Kutanga kuti kutanga kutaura. Asi nyaya yakasimbotaura vachinzi vanhu vacho ngauye. Dai vanhu vacho vauya vachitaura kuti ini zvakati, uyu zvakati, uyu zvakati zvakati. Vachizvibvumira navo pamwe chete nasabhuku. Pamusoro wedare. Eh, ndinofunga Nditowo ndisipo ndobva ndasvika kumba ndobva ndangonzwawo mwana achitaura kuti eh, zvanzi nambuya Chiringa mageti ari kuti uyai muone pakadya mombe dzenyu. Ini ndakazoonana nambuya Chiringa ivavo nosabuku ndikavati imimi munhu wacho akauya nemombe here kuti muzive kuti mombe ndedzenyu zvandoziwa munhu akaona mombe dziri mumunda make anotora mombe onopa muridzi wadzo oti ndauya nemombe idzi dzadya mumunda mangu ini ndochisimuka muridzi wemombe ndonoonana nemunhu iyeye totaurirana tapesana pakutaura tisina kunzwisisana ndopatinouya inouya kwasabhuku kwamuri imini kuti ah, takadyisirana asi tatadza kunzwisisana motienzanisa yatadzwa ndopainoenda mberi saka akauya here nemombe dzacho zvikanzi inini akangouya kumutaura kuti vanhu e, mombe dzenyu e, dzakadya ngawauye kudi kunoona ndikati ah, inini sinzo kusvika panapa ndisati ndaziva kuti ndo mafambisirwo akaitwa nyaya ko iye akadini kuuya kuzofesana nevanhu varidzi vemombe asingaiti kuuya kwamuri because kana akuuya kwamuri sabhuku akutomhangara nyaya zviratidza tatadza kunzwisisana. Ndobva ndati right, kana kuri kunzi chokwadi mombe ndedzedu dzakadya mumunda imomo, ndichaona vachiuya nditete wangu, nditete wangu ndichaona vachidi vachiuya vachindiudza kuti iwe mwana wehanzvadzi, mombe dzako dzakadya munda kwangu, nekuti haambotadzi kusvika pano isitiri rudzi rumwe chete, anenge achinditya chii? Ndobva yangopera yakadaro. Takazongonzwa atowa yatowa nyaya yekuti makudiwa kwamambo. Sanyakata. Sabhuku akamutaura iti burisai chokwadi rasabhuku. Uri sabhuku panapa hapana. Burisai chokwadi rasabhuku. Ndaitoda kunge atoripo iye sabhuku wacho. Titaura matauriro ekuita. Akatumira ari mwana handitika kuti hanzi mombe dzenyu dzadya kuenda kwamai Matsika. Ndobva ndazoonana naye ndikamuti imi sabhuku muri kuti mombe dzangu dzadya kwamatsika, akauya nadzo here muchidziona mombe idzi kuti chokwadi mombe ndedzangu dzadini dzadya kwamatsika? Matara mataura pamusoro mozakana chida kunzvenga nyaya ndinonzvenga chete. Sabhuku maripoti rakaita mhaiwa mazuva akauya wakati wakaenda kuna sabhuku, ini ndakambodya munda mangu ini yasabhuku akanga agara pasabhuku anga akagara, ndakadya munda mangu ini, ndakabva kuenda kwasabhuku kutaura sabhuku kuti ndaona mombe dzanhingi nanhingi dzadya mumunda mani mangu. Sabhuku akataura ndakutuma munhu wangu kuti sabhuku ane komiti yake, ndakutuma munhu wako daidza chii vanhu vadyisa mombe munda mangu. Vakabva vatuma munhu vachibva vauya mai saka ava wakataura muno mudare vachibva vati sabhuku ndaenda kuna sabhuku. Sabhuku aifanira kutuma munhu achiuya kwamuri kuti uya munhu paita sei paizviva nechi nemombe mai sabhuku wenyu ane mhosva because pano mauya kangani panapa? Ndakatozvienda kakawanda. Kakawanda uchiuya Asi misi iyoyo panapa. yanga Asi sabhuku ndoroora, achiuya vanhu pano. vanga vacho vari Asi mumba sabhuku imwe. akabvuma kuti ng'ombe shuwa ndakaita sei ndakadziona yakadzakanhingi nedzanhingi nedzanhingi nedzenyu dzadzirimo. Mai sabhuku anoda kuti asungise chi wanhu wacho, saka sabhuku wacho ndazaapo. Mimi nasabhuku wenyu makadya masunga chisungu. Ah, no. Because mina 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 mina. Village iri rine vanhu vangani? Five. Five. Saka wese wawese wabatikana watadza. Ndiro kuti ndakazvitarisa iwo wanzena ndiwe spokesperson. Aiwa no, vari pano. Vari pano. Ini ndati ndati. Waripi? Bo ndinda ndine jana. Waripi vanhu? Vari pano. Uyai vanhu ngauye. Uyai. Right. Mambo, ndichienda zvishoma neshoma. Nyaya iyoyi ndini ndakanoita. Saka after ndapa vanhu, ndichifambira kupa vanhu, ndakatanga kusvika pa avo vanonzi mai Dzidza, ndopandasanga ndichida kuvapa sapa. Vakasvika vachiti isusu mombe dzedu hadzina kumbobvira dzadii dzadya pai mumunda. Asi pandakazokwira pasabhuku Chiringa, ndasvika pasabhuku ndobva ndasvika ndati sabhuku vandichipa sabhuku samo. Sabhuku vakati iwo ehe mungataura nezvamunotaura zvekuti mombe dzakadya, but vanenge vapotsa zvekudini munofanira kuendesa chii masamu handiti. Ndobva vachitolaina munisha kuti tangai apo muchipa masamu kudzika papo. Ndiwo wane mombe dzandakatambira ndizvo ndikadziendesa kupi pasapo. Ndo zvakazondipa simba rekuti ndipe awa chi masamu, nekuti zvakanga zvapiwa directive nani nasabhuku vachinongedzera mune chi mune vanhu vakadyisa pai muminda. So ndo challenge yandakasangana nayo, ava vangu vachiramba kunowa kusvika tazotokurudzira no uyai mudaire nyaya kupi kudare, because akamhangara aripi aripo. Asi dai mamusina kumhangara, pasina mumhangara taiti hamuna mhosva, asi mumhangara zvaaripo uyai mudaire chi nyaya yenyu. Saka mukuona vari papi vari papi, asi sabhuku ndiye ane umbowo hwakadini hwakazara, noda kuti ndiye akuti ndakapiwa mombe mumaoko mani mangu ndikanoudza vanhu nemombe dzakadini dzakadya. Saka maindwa kanyaya. Ona kumunda kwacho. Kona mai vakaita zviri right, mombe wadziona. Havana kukwanisa kuti waende dhutu. So pari pandiwedzere sabhuku wacho wapedza kudaro ndawapawa Simon. Vakabva vachitiwo ndiri kuenda kurufu svondo rinouya. Kona kabhuku kati. Saka mukuona here kuti munhu mombe dzaenda, kuona mai vakaita zvakanaka. Havana kukwanisa kutsaura kuti wati ndeyangana ngana. Wakaenda kuna sabhuku muridzi wevillage. Sabhuku kubva adzitambira. Adzitambira sabhuku haana kuramba. Kubva aziva kuti zindedza nenyi nedzandingise jana nenyi. Sandizvo. Mai kubva waita zvakanaka. Imi nasabhuku kubva mapangana kubva maita kaback door office. Kuti mira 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 mira. Sabhuku kubva ati kana. Rufu runonzi ndiri kuenda sondo mangwa kusondo rinouya. Unenge wazwa kuti munhu afa. Nhasi uno sabhuku haana kurespecta, haana kana nekumboda kumbuya. Imimi wacho maudzwa nasabhuku. Hamuna kuda kuenda kuona futi. Makutoda zvekutouya nemasamusi. Saka mutauro munoda kuchikwa sei? Sabhuku ndiye akati ndedzei. Hazvina kunzvengwa, hazvisi zven'anga zvekuti zvinoda zinasi. Mombe dzapiwa sabhuku sabhuku akati ndedzei. Munodziramba here mombe dzacho? Sabhuku uno nhasi uno tikamudaidza kuti mombe idzi ndedzani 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 makagara apa munodziramba here mombe idzi? Itaurei baba munodziramba here? Sabhuku haana kuudza here zvekuti mombe dzacho? Asi pamberi haana kumbopidza sabhuku wanga akati akasvitsa shoko kumba kwenyu muchadii zvapera iye sabhuku haana kuudza here mombe dzako dzacho akauya akati dzakasvika sabhuku haana kuudza here Sabhuku haana. Akamboita sabhuku haana kuudza here Sabhuku akangoti inini ndafonerwa asi nemombe dzacho haana kundipa pamai Matsika ndozvakandibuda achiti ndiri kutoshamisika musi wakandifonera asi mombe akati ndiri kushamisika nokuti sabhuku mai Bheti anzi wakataura kuti mombe dzarara dziri kuda hubhu yemagwere pamukova iye bvadange ndakuchimubvunzisisa manje akati ndiri kutoshamisika ungoti mombe dzai dziri mumadanga asi mai avo ari kuti mombe dzarara dziri kuya hubhu pamukova tiri kubvunzisisa sabhuku wacho mai sabhuku makaona akauya here achiona pamba akati chii mamupa mombe Ndamupa mombe, akatambira mombe akati ndakutoenda nadzo inini kujana, haangopotesera dzibva dzauya futi. Inini ndine mboo dzangu dziri muno kuvillage kwangu, avo vakagara taurai nachairman tinzwe wangu. mai Pamusoro mbuya Matsika wakatanga kuya kwa village chair. Mombe idzi kaka kechi2 kudzoka. Pekutanga wakangotina dzikaenda. Kechipiri akazoti ii dzachizouya magwere akafururwa ari pai ari pahobho ndarwadziwa. Saka mombe ndaperekedza ndasvikopa mbuya Chiringa. Saka zvandapa sabhuku, sabhuku either achagona kudaidza wanhu waya waisa mombe totaurirana tega nasabhuku. Saka sabhuku anodaro akangonyararawo akangoti horaiti mombe ndatambira ndabva ndaendesa. Ende mombe idzi dzinouya kwete zvekumbotamba ba. Inde kuzoti vanhu hawachataura chikonzero chiri kudzosera mombe kuuya kuvillage kwedu. Mombe idzi dzinouya dzekuvillage 3 dzinodzika kuvillage 2. Kujana kwavo kwavanoendesa mombe dziri kudzoswa dzichipinda mumavillages. Asi hameno kuti why wasi kutaura kuti pane chikonzero chiri kuita kuti mombe dzidzoke. 2023 dzakadzoka dzikaya muvillage vakabhadhariswa iwo madanga iwoya vamwe vakabhadhara vamwe hawana. 2024 dzikauya futi. 2025 dzikauya kwagogo avo dzikaya macentral egreen. Gogo avo vakaita futi kutaurira sabhuku, sabhuku tiite sei nemombe, vakabhadharisana ndipe macentral ndipe macentral, vakabhadhara 1 2 sabhuku naTakumbiri, vamwe vacho vakaramba. Saka jana racho riro rinodzoka. Ini ndakuudzwa kuti pamwe zvawakatogara kwawachata kuti tine chikonzero chiri kuita kuti mombe dzidzoswe. Hameno kuti sei wachifukidzira chikonzero chacho. Pamusoro nyaya haitangi neku ichi kana ichifambwa nayo haungotangi nekuti wapinda mudare kuti tabvunzwa mubvunzo tinopindura mubvunzo. Sabhuku ini ndakamubvunza kuti mombe dzacho imimi makatambidzwa mombe here kuti muzondedzero akati ini handina kupiwa mombe. Pamusoro baba, pamusoro Tayari pano sabhuku. Ana baba ndikaswere nyaya iyi. Baba mupurisa uyu akauya vanhu vakaramba masamanisi baba. Makaramba samanisi mai vakataura kuti handii sabhuku makataura nasabhuku kuti apo nepapo nepapo. Saka manyaya dzemabhuku sabhuku aikunyepera ainyepa aikunyepa mupurisa kuti apo nepapo nepapo ainyepa. Saka kana achidaro so tipedza nyaya vanotipedzera time. Vanotipedzera nguva vanhu vakadyisa sabhuku wavo ivo vaona sabhuku wacho. Ava vanhu ava chapupu. Vanhu vese ava muri kuona amai ava ndovamakadyisira munda wavo izvozvo vari kutambudzika handiti ka vachitaura imi muri kuramba asi mombe ndedzei Aiwa, nyaya yekuti kuti mombe ndedzani ndedzei. Mupurisa kana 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 achitaura kana dai rasunga wabvise mbudzi. Muri kuedza kuramba zvichitaurwa nedare mombe ndedzenyu dzakapinda munda memai ava dzikadya sabhuku haana kukutsanangurira dai muri kuti sabhuku ndiye ane mhosva. Tiri kutaura kuti sabhuku ngaabhadhare muripo wamai awa zvakadyiwa. Saka imimi muri kutoziva kuti mombe ndedzenyu. Akanga aine jana pakati penyu ndiani? Akapunyutsa mombe dzichienda kumaminda ewanhu. Musi iwowo ndini ndanga ndiine jana. Ndiwe wanga uine jana. Saka ndiwe une mhosva kawarwisa kana muine mombe mese kai. Bhadharai chikafu chamai chakadyiwa. Hatina umwe mutongo watinoita. Muri wangani vane majana? Muri kubata mangani? Majana i5. I5. Saka vanhu vashanu. Eh. Saka chiendai mogadzirise chikafu chamai ava muape mabhakidhi maimuda vasagi mangani ndokuti ndikakutongerai dare inini ndinotoda 30 bags muda 10 muri kuzvinzwa here mombe ndedzenyu imimi vakanga vasina kuuya kuzozviita zvinhu izvozvo huyai tonyora samani tokwidza kumusoro wondopedzerana kupi ndo vanhu vanoenda kovharirwa avo eh, vanoenda kovharirwa straight nemombe yako zvakafanana nemotikari mombe tikaiona murodhu tikairova isusu iwewe uri padhuze uchitanga kutangana tangana kosvika ipapo hazvinei nokuti haisi yako tinokuisa cheni ini ndinazo cheni bata vakomana cheni nje kwako kukanda uyu ndo basa raari kuita ari kupunyisa mombe kuisa muroad saka muri kudzidzisana zvisina kunaka zvokuti umwe munhu angafe nemombe nenyaya yenzara itai kuti imimi masagitei mubhadharana vanhu 5 akomana ngatiti masage munhu tisati taenda ndokuti ikazokwira kumusoro uko inotiremauya takutorerai mombe mombe achafamba achada mombe achada zvinozokupa iwe wakazviwa wakanga une jani ende wakaziva kuti mombe dzakapuruka kunyepa Mira, kana usairira, kana usairira uri kubhawa uri kuomwa unakirwa nemafuta. Unogona kugara pamubvunzo wamamubvunza ndopananga ndakuda kuchitaura. Dzakapunyuka here mombe? Mombe tinoperekedza handitika. Mombe musi wanga une jana mombe dzakakunzvenga here? Eh, dzakanzvenga wana. Dzakakunzvenga. Hatikona wana ndati musi wanga une jana mombe dzakakunzvenga here? Eh. Imi mai muri kuti mombe dzakarara mudanga dzakanga ine jana kuti dzakanzvenga. Sabhuku wedu akuti apa tauri apa tauri. Ah, mirai mubvunzo. Ndati akanga ine jana asi kuti mombe dzakamunzvenga. Imi muri kuti dzakarara mudanga uyo akanga ane jana ati dzakamunzvenga. Ndozvandinoda kuedza kutaura kuti sabhuku paakauya neshoko achititaurira akatoti ndiri kushamisikawo mai eh, matsika akati dzakadya manheru kwete masikati ndozvaakatiita kuti yakaenda kureba yakanaka inimiitai kuti kanzatu kanzatu muri five mopangana mudzorere chikafu chamai avo amai tiri kukupai mazuva chikafu chenyu chisina kuuya madays atiri kukupai chisina kuuya fambai netsoka muye kutsvaga purisa muripote seven days chikafu chisina kuuya ndati mazuva mangani Chikafu chenyu ngachinge chapo mutauro kuti chikafu changu chauya. Ndatenda. Kusvika nyana naye iwe unonzani mai Achinge auya kune mapurisa ndowamunotaura kuti mupurisa uyu ari padhuze nemudhari uyu munotaura kuti mupurisa Chikafu changu chauya, wouya achichiona. Tati 10 days. 7 days. Mwanza 7 days. Vana vako. Simuka. Simuka here. Mire, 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 mire. Mai makabvisa mari yenyu yedare? Mari 50 dollars pano. 50 nemupurisa neivo mari yenyu munodzoserwa mari yenyu neivavo vasungwa ivavo plus 10 10 10 10 10 muripo 5 50 dollars yawo mari awangati kuti muwapa wakauya futi kudai imi hamuna mune mari yamakapa mupurisa here hamuna plus 10 dollars 10 dollars iyo anopa mai iwawo mari yawo yedai. Mari yemapurisa. Awati 50 Wakaramba dollars. masamoni kako. 50 dollars kana yebhazi, 20 dollars yedare, 20 dollars yemupurisa. Ava wakaramba masamoni. Wakamboramba iri pakutanga. Two bags, two bags, $10. Two bags, $10. Vanofanira kurohwa pena kuramba Pamusoro pamusoro ichangamire, isusu hatina kuramba masamoni. Mauriro akaita nyaya, ndokuda ndopayakabva yaendeswa kuna sabhuku. Bosi sabhuku ndiye munhu anonzi ndiye makatambidza mombe, handiti? Tete, muri hama yangu. Taura mauta. Bondini zvino handizi ndinda kusunga ini. Wakaita sei waenda nemasamoni wana? Ah, ndakaenda ruviri pamba pavo. Apa ndakasvika pamba panyakata, ava vangu vasipo. Vandasvika pane vanin'ina nana mai vakati ano mukoma haapo, wakamirira mukoma, ndobva wazouya. Ndazovapira panapa samu. Ndakaenda futi rwepiri, zvikanzi havapo, havasati vauya. Kusvika samu tazova kuti muromo wangu kana wasvika kuti uye pano munouya kusamu. Avo ndakaenda rwira vakazambira kechipiri kacho samu. Vamwe vese ndangosvika ndichipa samu ndotambira. Kuimaira mirei masamoni? Aiwa, samajagada wakauya vachitaura nyaya yavo, vaataura kuti nyaya iyi handitangi ndakupai samoni, todombogara pasi, ndotora mai Matsika, ndotora sabhuku, togara pasi tikakurukura, tapedza ndozokupai chii masamoni. Saka pakauya mai Matsika dare rekutanga ndaitisati tapiwe masamoni. Paazobva kudare kunoku, ini ndakatopiwa mari nezuro chitatu, wamwe wakapiwa iri sanda. Wagara wakaramba kubhadhara futi, wakaramba wagara wanenge wasingatoramba, haisi nyaya iri wistabon. Pamusoro, tine mashoko asida kunzwa. Mupurisa hatongi dare, handiti? Purisa chake kusunga, handiti? Kukupai samani kuti kudaidzwa namambo, kwete kuti uchangoti uyu neuyu wasangana. Hakuna zvakadaro izvo, hakuna zvakadaro izvo. Pavari kutaura kuti hanzi ndanga ndati Havarisiri dare. Inyaya yekuti ava vakanga ndichitosvika vakabva vatanga kuramba nyaya yacho vachiti handizi ndizvo. Saka hazvaita kuti ndovape samoni vasiri kuziva chii nyaya yavo. So patata tisangana nambuya Chiringa kuti mbuya Chiringa vataura kuti ava ndo vakadyisa chii. Iona. Simuka, simuka.